Yes, viewers, thank you so much for joining us live here on Sly Media. My name is Sylvester Tafumane. We are here to deliberate on the issue that is coming up from the Makore family as an update of what's the position concerning the death of a 7-year-old boy who is at Tapiwa Makore, the late. We want to hear more from the family and also from the family lawyer who also joins us in the studio today. We are also going to speak to the family representative who is Beulah Musupai to hear more on the family's position concerning the issue that has come out of the police report, which is a DNA of the head that was found during the time that Tapiwa disappeared. And we want to hear more from the family and also what you think as our listeners. Continue to like our page and also share this broadcast so that we'll be able to hear and listen to you. Let me try and before I invite my guest, let me just take a short commercial break as we will come back and continue on this issue. Thank you. Yes, thank you so much. We are making an effort to invite Beulah into the studio. Right now, I have the family lawyer with me here. Welcome to the program, Tabeta. Thank you. Yes, you are the family lawyer for the Makore family. We understand there is a letter that was issued to the family which shows the results of the status of their findings when they did the what we call the DNA test. Can you update the viewers on those findings as we speak while we wait for Beulah to join us in the studio? Okay, thank you so much. Indeed, I do confirm that there is a letter which was given to the family. As you recall, there were DNAs which were conducted, DNA tests for the torso which was found, the palm, and the head which was allegedly found as well. So we received DNA results for the torso and the palm and part of the leg. But we're still waiting for DNA results for the skull. So yesterday, the family was furnished with the results, and the result confirms that the skull belongs to the late Tapiwa Makore. And as much as we are waiting for Beulah to come and join us here, what do you make of maybe you can give us a brief background of what transpired from the day you joined to help the Makore family? Okay, when I joined the Makore family, the DNA test had already been conducted, but the family was facing difficulties in accessing the results. So I came in to assist the family to get the results. So basically, maybe if I can give a background, although I was not there when it transpired. Tapiwa Makore allegedly died on Friday. He was murdered on a Friday in September. And his torso was discovered on a Sunday, the same Sunday following the Friday in which he was murdered. And there is a skull which was also discovered that same Sunday. So the skull, according to the family, they're saying that it was in a degenerative state, to such an extent that people, the first doctors who conducted tests, post-mortem tests on the skull, say that the head could not belong to a 7-year child because of the size of the teeth, as well as the state in which the head was in. So as a result of that, the post-mortem was not conclusive. DNA tests were supposed to be conducted. Which are the DNA tests which are conducted, which we now have the results for? So the family has now since been issued with those results.
And have you spoken to the family after the results? Yes, indeed, I've spoken to the family. Yes, Beulah will be joining us. But from your understanding, what's the family's position right now? From the family's position, which they have communicated to me, they are saying that they are not accepting the results which came out. They still insist that the head does not belong to their late son. What is it that they are bringing forward as evidence that that is not the correct position for the family? They are proffering 3 reasons. The first reason being the state in which the head was found. They're saying that it was already decomposing by the time that they discovered the head. They say that the lower jaw fell off when the skull was picked up by one of the police officers. And then the second reason is that the skull did not have any skin and it did not have any hair on it. So considering the time which had lapsed between the murder and the discovery of the head, they think that it does not tally. That's the first reason. The second reason, they are basing with the post-mortem results which they were issued with when the head was first taken to CID headquarters. Okay, right. They're saying that the doctors say that the head could not belong to a child who was 7 years old. Okay, just 1 second. I have Beulah on the phone here. I don't know if you can hear. Beulah, welcome to the program. How are you? Hello, can you hear me, Beulah? Hello, can you hear me? I'm having challenges. Yes, you can continue while I'm trying to get hold of here. Thank you so much. Viewers, if you have just joined us, we are getting a feedback and the in-depth of the matter concerning the result that has been given to the family by the police concerning the DNA test that was done on Tapiwa's torso. Just 1 second. I think this is Beulah who is calling. Hello. Hello, can you hear me? Yes, I can hear you. Let me see if our guest here can hear you. Can you confirm that you can hear Beulah talking to you, Tabitha Chikeya, the family lawyer? Yes, I do confirm that I can hear you properly. Oh, okay, that's fine. Tinokuchingamidzai muchirongwa tete Beulah. Taswira kana maswirawo regai tichanzwa kuti maviewers anokwanisa kunge achikunzwa here. Tina Tabitha Chikeya panapa anove ndiye family lawyer wamakabvira kufamba naye pane nguva yakati kuti anga achitipawo update. Zvamauya kudai zviregai tinzwe kuti tsamba yamatambira imimi iri kuti kudii? Takatambira iri kuti zvoni musoro wakaendeswa kumatesti kunasti iri kuti ndiwo musoro wemwana watapiwa. Imimi muri kumazvitambirawo sei? Sefamily yekwamakore hatina kuzvitambira, hazvina kutiitira, hazvina kutiitira zvakanaka. Chaipo patakaenda kupostmortem. Postmortem chaiyo yakataura chaiyo kuti musoro wemwana kuku ane 13 to 14 warapa kunecha ripoti yemwana. Tichibvatamira burial yedu. And before that, musoro watakaona wakadonhedzwa akaonekwa kufa akachekwa, takaona chimutundu neFriday. Saturday patakaona musoro wemwana wakakandwa. Kuona kwatakaita musoro wemwana uya one Sunday, musoro watakazoona manje waisatarisira kuti
ndewemunhu afa 3 days. Musoro watakaona wanga usina ropa, usina vhudzi, hauna maziko, hauna ingori deme, chingori chisiri, chichikuratidza kuti ndewekudhara wane nguva. Saka semhuri takatoitawo question mark taona musoro uyo wekuti musoro wemwana afa 3 days. Ungabva waita kudai uchibva watembera kudai uchibva waratidza kuti kudhara kudai. Postmortem wachibva wataura kuti tichibva taurana nazvo zvishuwa isusu tatozviona kuti hazvisiri izvo nekuti musoro uyu ndewekudhara. Saka yakazoita pane here makwanisawo here sefamily kuti mudzokere kune vakupai tsamba mapurisa kuti muvaratidze kutsutsumwa kwenyu imimi semhuri? ipapa kune loya redu vari kugadzirisa zvese paperwork semapepa vaone kuti zvinhu zvakafamba zvakanaka kuti kumapurisa vaone chiro chedu kuti hatina kakunyunyuka, hatina kunyatsokutikana nemari dzakupaya akutipira zvakanaka. Regai tinzwe kuna muchuchusi kuti kuna loya kuti vari kudii tambe tichitaura nawo chichemo chefamily vari kuti vachidzorera zvekare mumaoko menyu nekutsutsumwa kwavo sekutaura kwatambenge tichiita. Saka takufamba sei kubva iye zvinezvi tichienda kumberi maringe netsamba yauya yemaresults yeDNA? Okay. Gogo. Or should I respond in English? Akataura inishona gogo ngekini Beulah imbo mirai tinzwe kubva kuna lawyer watinaye panapa anga achinzwa zvamanga muchitaura ndiye watapira mubvunzo iye zvinezvi. Okay, zvakanaka. Zvataurwa na-family spokesperson ndizvozvo zvechokwadi kuti family yakandi-approacha, they said havana kufara nema-results akabuda. Saka accordingly, since akabuda nedzuro, first of all, hatina kuwana a copy of the results yatakasiyirwa. So we are going to follow up kuti tipiwe copy yema-results because we understand akaitwa ku-8th neku-NAST according to them. So we have not yet received copies from NAST and 8th. So the first port of call, tiri kunyorera kuti tipiwe ma-results iwaya family iite ma-copies avo. And then the second thing, family yanditaska kuti tinyore tsamba tichiti hatina kufara nema-results iwaya. Saka first thing kupiwa ma-results acho toita copy yedu and then to register our displeasure in the results akabuda tichisaita ma-reasons ataurwa na-family spokesperson iwaya. So we are going to send... Yes. Okay, tsamba yedu tichaiendesa kuna Commissioner General because correspondence yese tanga tichinyora we are addressing to the Commissioner General. Anditi. Zvingatore nguva yakadii kuti chitsutsumo ichi chinge chinopindurwa kubva kumatare edzimhosva? Vanotora 7 days kuti vapindure tsamba dzatinenge tavanyorera. So which means taka-counter from tomorrow to counter 7 days. Kubva ipapo ndo patinenge tichitarisira kuti vapindure zvichemo zvedu. Yes, viewers, that's Tabitha Chikeya, the family lawyer for the Makore family. Regai tiende kuna ngirikini tete Beulah Musupai vatiudze kuti ivo se-family maringe nezvekuvigwa kwemwana zvakamira sei. Gogo Beulah muri kutinzwaka? Saka iye zvinezvi semhuri takamirira kuti kutsutsumwa kwenyu kugadziriswe pamazuva manomwe ari kutevera. Imimi semhuri muri kuita sei nokuti takambenge tanzwa zvokuti maakupfuurira mberi kuti mutumbu wemwana uvigwe. Iye zvinezvi semhuri mamira papi? Isusu mamirira taita kungoenderera mberi neburial yedu.
time tichimirira lawyer redu achimirira mhinturo nemaapplication aari kuita ukuko tichigadzirira burial yedu. Tati tave nezuva here rekuti mwanakomana Tapiwa achavigwa? Hongu burial tataseta for 27 March. Alright, zvakanaka. Iye zvinezvi regai tidzokere kuna lawyer. Mafambisirwo anga achiita nyaya iyi, pane here imimi zvitsutsumo tisati tawana maresults aya, zvinhu zvamunoti imimi izvi zvanga zvisina kumira zvakanaka? Nekuti takaona pekutanga takamboonawo futi Thanks achisungwa, achizopuwa bhero, achiregedzwa, achibva azosungwawo zvekare, achinziwo iye akanga achiedza kupindira mumatongerwo enyaya uye nekudestroya evidence. The background of the loopholes in the judiciary, or how we ended up today with this case as it is. Okay. I think sekutaura kwamaita family inewo kutsutsumwa kwavaiita pamafambisiro anoitwa nyaya, but I think the first thing to state is kuti we all know kuti bail is a constitutional right for everyone. Yes. But my reasons anopiwa is always 50-50. Either the court will go kuside the accused person, or inoti izvoni musungwa haasi kufanira kubuda. Saka pane mareasons akabudiswawo nedare maererano nekuti vape Thanks makore bail. The family was not happy with that, but they came to the conclusion yekuti chinokosha ndechekuti nyaya yedu investigatwe nenzira yakanaka. Saka so far tinga tisina complaints with the police kubva zvazotanga izvezvi apa patawana results emusoro ndopatanga kutsutsumwa, but kumashure kwese kutanga tishanda zvakanaka nemapurisa vanga vachiinvestigata nyaya yedu. So right, network inenge iri kuita challenge. Barikadzokere kuna Aunty Beulah. Aunty Beulah, imimi zvitsutsumo zvenyu mafambisirwo aitwa nyaya iyi, tinoziva kuti mamwe mawitnesses akambobatwa, vamwe vakazodzorwa vakauya zvekare kumusha ikoko, uyewo zvekare tina Nhingirikini Thanks akambobatwa akazombopuwa bail akazodzoka zvekare. Zvinhu zvamusina kugutsikana nazvo imimi sefamily zvaiitwa pakutongwa kwemhosva iyi ndezvipi? Isusu ipapo sekutaurawo kwaita lawyer kuti isusu mutemo tinenge tisingazivi zvedu, but ivo pane pamwe pavasingazotarisa, pana side ravakatarisa kuti kesi yakaitikira mumusha. Uyu Thanks akapuwa bail achibva abuda. Kubuda kwaita anenge akuuya akusangana nemawitness achidzoka futi kufamily, zvinova zvisina kuchitira zvakanaka. Isusu taitarisirawo kuti pamwewo Thanks nyaya kusvika mainvestigations ese apera, nyaya yaenda kutrial. Kana achizonzi haana mhosva, nyaya yakutrial ndopavanenge vakuona kuti munhu ane mhosva here kana kuti haana. Saka isusu takaona isusu hazvina kuchitira zvakanaka nekuti investigations asati apera iye akabva atobuda, of which kutomususpecta iye ndiye master mind wekesi yese iyoyi panyaya dzese idzodzo. Anenge akusangana nemawitness. Paakaburitswa akasvika here kumusha, uye paakasvika chii chakaitika? Hatisati tamuona kumusha. Alright. Saka iye zvinezvi titakatarisana neburial yemwana, achidzokorei zvakare chakupai kuti muchiti aiwa ngativigei isusu maresults aya hatina kufara nawo? Ivo mapurisa akachiuya nawo musoro iwo wavari kuti ndeye mwana, imi munogamuchira here kuti uvigwe pamwe chete nemutumbi wemwana? Hatikwanisi kugamuchira musoro uyu nekuti ndofunga munotoziva kana pachivanhu chedu zvinhu zvakaoma mumusha mangwana, zvinhu zvinotozonetsa kudarika manetsero azviri kuita izvozvo. Saka achimbofunga kuti zvingoita zvingotijikirawo, tozotora musoro anyatso
tanyatsojekerwa zvakakwana nekuti apa hazvina kutijekera, hazvina kutitira zvakanaka. Apa tachiri kunoti tinongotora muti watiri kuziva iwoyo ndowo toviga pasina musoro tobvumira tosiya musoro wakadaro. Since nyaya yacho ichiri kuenda pachivanhu muchitsvagawo pachivanhu imimi kuti kana muchizinge maita izvi ngatiti musoro wacho chaiwo wazowanikwa unoenderana neDNA yemwana, panozoitwa sei imi matoviga mutumbi wemwana? Musoro wacho kana uchinge wazowanikwawo tinobatanidzwawo tongochekawo kana kuchekawo pachakamboise patinenge tamuchengetera tochera ipapo toisa musoro wake. Nekuti izvi taane 6 months hatizive kuti tichamira kusvika tarini. Saka taona zvakakodzera kuti tingoita hedu burial yezvatiri kuona zvatinazvo zvacho zvemwana, tombozorodza mwana pane zvatinazvo izvozvo. Alright. Aiwa, tiri kunzwa vateereri. Ndiya Tete Beulah Musupai vanove ndiwo mutauriri wemhuri. Regai tiende zvinezve kuna Tabitha Chike anove ndiye family lawyer. To end this program from a legal point of view, what do you have to say to us as viewers and also to the family of the Makore, and maybe speaking on behalf of the law as a lawyer yourself? Where do we stand as a community? Okay, I think my last remarks to the community are that, number one, murder trials do not take a day to solve. Some take years, some take months, some take weeks, depending with the circumstances of the case. So I urge the general public to be patient as the police are going to continue with their investigations. Ultimately, we're going to get justice for our son Tapiwa. So let's be patient with the law. Let's not be quick to say that the law has not yet taken its course. Things are dragging because this is a very, very, very high-profile case, and the police have to do their thorough investigations for the case to end well. And we've got a lot of points which are to our advantage. In as much as we do not have the head in court, the family is saying that the head does not belong to their late son, but we've got a torso which is matching with the mother and the father. So that alone is strong evidence for our case. So let's not despair. Let's continue supporting the family, and I urge everyone not to take the law into their hands, not to be quick to make judgments on how the case is transpiring. Like I said before on the bail application, bail is a constitutional right for everyone. Yes, there is the family lawyer who is speaking to us on behalf of the family of the Makore family. She has been assisting them for some time now. Gogo Beulah, imimi mashoko enyu ekupedzisira uye nechikumbiro musi wa27 March akusi kure. Chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe takanangana nerufu rwaane makore rwaane mwedzi inopfuura 6 months ndechekuti chii? Chikumbiro chedu ndechekungotwo tingozivisawo ruzhinji rwese rweZimbabwe vari kumira nesuwo kuti tine burial yedu musi wa27. Tinongoramba tichikukokai, tichikutendai pane zvese zvamunokwanisa kutibatsira nazvo. Zvatinenge mawanawo kuti zvichitiro zvakanaka nekuti zvatora nguva yakareba. Tinenge tisinawo pekutangira, titotangira pakutanga nepapi. Saka tinorambawo tichitenda ruzhinji rweZimbabwe nesapoti yavari kutipa, ende zvikuru tichitenda loya redu ari kutora nguva yake zvakanyanya achiti up and down achitisapota zvakanyanya ende achitibatsira nenhegeketi. Tinenge tisina ruzivo rwakakwana kumutemo, but anotigaidha, ari kutibatsira, ari kumira nesu. Tinoramba tichingomutenda zvakanyanya.
aiwa tinotenda ngatitarisei kuti pane chikumbiro here chamuinacho imimi zviri specific marenge nefuneral iyoyi musi wa27 zvamungati ndo chikumbiro chakanyanya chiri pamwoyo wemhuri yekwaMakore? Pachikumbiro chakanyanya chatingakumbire kuruzhinji rweZimbabwe nderwekungotiwo vangomirawo nesu zvakanyanya. Hatitarisire zvakadai kuti zvirambe zvichiitika munyika yeZimbabwe. Saka tinongoti vatisapote zvakanyanya panhamo iyoyi kuti chive chidzidzo kune Zimbabwe yese kuti hazvina kunaka vanhu vadzidze kuna tapiwa chidzidzo chakanyanya chinorwadza. Kuti hatitarisire zvakadaro kuvana vanoda kuchengetedzwa. Saka toda kuti vanhu vamire nesu zvakanyanya vachidzidza panhamo iyoyi parufu irworwo. Chimwe chamungada kubatsirwa nacho pane zvematerial zvingave zvekudya kana kuti zvemari kana zvetransport, chii rubatsiro rwamunoda kuvanhu? Tazvinzwa zvekuti vanhu vamire nemi asi pane here rubatsiro kana kuti rwemari rungadiwe kuti funeral yemwana igove funeral a decent funeral? Ndizvozvo parufu panodiwawo zvakawanda zveshuwa. Kungoti nhamo yedu yarebesa pane zvimwe zvatakambobatsirwa nazvo hatisisina chatinacho, zvine zvisofa hatisisina kana chatinacho nekuti tatodarika mu6 months, tane 6 months. Saka tiri kukumbirawo well wishers vangabatsire kana kuchikafu kana kutransport kana anything womunhu chaanenge akwanisa, tinongogashira zvese. Kana imari kana itransport yevanhu kana chikafu pane zvese hapana chatachabata sofa. Aiwa, tiri kupanzwa. Vateereri, tinotendawo zvikuru nekumira nesu panapa nemhuri yekwaMakore. Mazvinzwa appeal iri kubva kuna Beulah Musupai anove ndiye family spokesperson wemhuri yekwaMakore. Vatora nguva yakareba kuti vange vachichengeta mwana wavo uyo akaurayiwa musi wa17 September mugore ra2020. Havasi kuwirirana nemaresults abudawo zvekare kubva kumapurisa DNA test yakaitwa. Mashoko enyu muchioneka vateereri. Tete Beulah. Ndinongoramba ndichingotenda vateereri nesapoti yavo yavari kutipa zvakanyanya. Ende ndichingoramba ndichitenda mapurisa vari kungorambawo vachimira nesu vachiita basa ravo. Saka tinongoramba tichivatenda nekumira nesu vari kuita basa ravo. Aiwa, tinotenda tichazenge tiri pane zvinenge zvabuda, tinenge tichidzoka zvekare kwamuri kuti mupewo mhuri yeZimbabwe update marenge nemamiriro anenge akaita zvinhu. Takanangana nefuneral ichaitwa musi wa27 March kumusha ikoko. Aiwa mazvita. Pane vangade kunge vachikubatai vachida kukubatsirai nerubatsiro rwavanenge vanahwo, namba dzenyu dzinoti chii? 0774 062 349. Handitika? Aiwa, tinotenda zvikuru. Regai zvinezvi ndichikuregerai muchienda. Tinotenda vateereri, nofunga namba dzenhare vadzinzwa. Regai ndikobva ndadzisawo zvekare pascreen ipapapa kuti vateereri vagokwanisa kunge vachikukontaktai direct vachikubatsirai nezvavanenge vachida kukubatsiraiwo nazvo. Mazvita zvikuru kwazvo. Aiwa mazvita, tinotenda. Kanaka, bye bye. Tinotenda. Right. Tinotenda zvikuru kwazvo pano paSly Media. Tinobva tichikurudzirawo kuti wanaiwo chamungakwanisa kunge muchitiitira chakafanana nekuti mulike page reSly Media pamwe chetewo zvekare nekuti
mushare mastories atinenge tichiburitsawo panapa kuitira kuti mhuri yeZimbabwe tirambe tichibata pamwe chete. Pasina imimi hapana Sly Media TV. Iye zvinezvi ndiri kukuisirai namba yaGogo Beulah kana kuti Auntie Beulah inoti 00263 774 062 349 349 ndidzo namba dzavo. Kune vanenge vachida kuvabatsira pane zvavanenge vachida kuvabatsira, takanangana nefuneral yemwana yatapiwa ichange iriko musi wa27 Macha kwaMurewa ikokoko. Regai tiise namba dzavo pascreen mudzionewo zvekare kuitira kuti muvabatsiro nepamunokwanisa napo. Chimwe chandingakwanisa kukuzivisai izvo ndechekuti pawebsite iri pascreen makasununguka kuti muve munopota muchinoverenga nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dziri ipapo zvekare. Nekudaro endai papeji ipapa pa www.slymedianews.com slymedianews.com munoona pane nyaya dzakasiyana-siyana wo zvekare dzamunenge muchikwanisa kunge muchiverenga ipapa. Musarasikirwe nenyaya dzinoitika muno muZimbabwe uye musaite zvemanzwira. Munofanira kunge muchinzwa zvinhu zvechokwadi kuti zvinhu zvakamira wani. Iye zvino izvi regai ndikupei namba iyo ndo yaBeulah Musupai yamunokwanisa kunge muchitaura naye. Muchandiregerera apo ndakanganisa 263 handitika 263 ndo kodi yemuZimbabwe. Amene kuti 7 yari kutsvage ipapa 0774062349 ndidzo namba dzaBeulah Musupai anove ndiye family spokesperson watati naye achiti paupdate zvakare nekuda kutsutsumwa kwavari kuita nemaresults akabuda achiti iwo musoro wemwana wakawanikwa ndiwoyo, asi family yazviramba nekuti iri kuti mushure memazuva matatu ekushayikwa kwemwana kana kuti ekupondwa kwemwana, ekuurayiwa kwemwana, ndo pakawanikwa musoro rangodehenya pasina kana chiripo, zvekuti vari kutsutsumwa kuti pamazuva matatu ipapapa musoro uyu wanga wasvika pastate iyoyo chiri churudzii. Ndo zviri kuita kuti vatange kuwana umbowo hwokuramba kuti zvatapuhwa nemapurisa izvi hazvingave izvo kuti ichokwadi kuti musoro uyu, nekuti vakambobuda vachinzi izvo musoro uyu ndewe mwana ane makore 14, asi iye zvine pakudzoka zvekare pachinzi musoro uyu ndiwo wemwana watapiwa makore. Tapiwa makore kune vasanga vasati vaziya nyaya yachona. Mukomana akashaya aine makore 7 ekuberekwa. Pari kupomerwa mhosva vanhu vatatu pari zvino izvi vanonzi ndo vakabatsirana panyaya iyoyo. Panoti Tafadzwa Shamba anove ndiye akamira pakucheka musoro wemwana uyu nemutumbi wake achishandisa banga. Musi waakacheka musoro uyu anotaurawo kuti akanga aina tapiwa makore. Tapiwa anove ndiye zvekare ari mutrongo pari zvino izvi. Mufananidzo wake ndiwo yuyu watiri kuona uri panapa watapiwa muchandirekera watapiwa senior, akati senior nekuti vese ndanatapiwa handiti. Kotiwo zvekare mamutwini wamakore anonzi Thanks anogara muDhama Falls ari kufungidzirwawo kunziwo ndiye mastermind wenyaya iyoyi, ndiye mastermind wenyaya iyoyi. Saka nekudaro vari vatatu vari kupomerwa uyewo zvekare nevamwe vanogara munharaunda imwe chete iyoyo yekwaMurewa vakambonongwa vachikwesenwawo nemapurisa. Nekudaro rimwe nguva takatomboonawo mapurisa achisvika kumba kwaThanks kuDhama Falls muruwa vachinocherawo kuti pane chavangakwanisa kunge vachiwanawo here muyadhi yake yepamba pake pakaungana vanhu. Musi iwoyo zvaityisa zvaishamisa vanhu vachida kuona kuti zveshuwa pachabuda mapurisa pachazenge paine musoro wemwana uyu here kana kuti kwete, asi vakazongobuda vachiti hapana chavawana. Zvinovewo ndezvakare zvakazoitawo kuti Justice Tapiwa Chitapi vakazotivo vari kupa bail kuna Thanks nekuti hapana umbowo hunomuyananisa nenyaya iyi, achitiwo Thanks bail has been given saying that there was no evidence linking him to the offense. That was the case that led to Justice Tapiwa Chitapi to say yes, we know it is alleged that he is a partaker in this murder case.
case, but however, there is nothing that links him to this case. This is part of the background. There's much that we can say, but because of our time, we are not going to continue. Thank you so much. Let me give a shout out to our viewers. Thank you so much, Tapiwa Chitsike, for watching this broadcast. Ella Soko, Tapiwa Chitsike, Ella Melissa Maramba. Thank you for tuning in to this live broadcast. Kuda Peggy Chipoko, Kathy Chibaya, thank you so much for tuning to this broadcast. We appreciate your presence all the time, for using your valued bundles to come and watch and listen to our broadcast. Pala Chavarika, thank you so much for tuning in to this broadcast. We value your comments. Molin Mutetwa, thank you so much for tuning in to this broadcast. If you have anything that you want to say, I can also give you a link before I close. I don't need to do a disservice to our viewers. If you have something sensible to say without using any vulgar or attacking anyone, I have put on the charts our link. If you click that link, make sure you put your phone on your landscape, and also you can also make sure that you click the cam and mic on. Click the camera and the mic on. Yes, we'll be able to take you live on this broadcast. I'll give you just 5 minutes to get comments in video format. I'll give you just 5 minutes. Thank you, Rejoice Chinorunza. Your comment is just Zakaoma. That's your comment, which is on the screen right now. Yes, my name is Sylvester Tapfumane. We are live on this broadcast, giving you an update of the Tapiwa Makores family and also his death. We ono kuti avasiku wirirana ne ma results abuda ekunzi musoro wemwana wakawanikwa mazuva mashoma achango pondwa achangoraiwa kana kuti mutumbi wake wawanikwa 3 days wawanikwa vachitiwo aiwa and uya hauzu iwo musoro asina sunu vabuda chiti ndo musoro wachona. Rega tunoti pana anokwanisa here kupinda pa minutes mashoma andina waya kuda kwashe tu mane zviri sei uri bata uri kupi pano pa Slime Media. Tinotenda nerutsigiro rwamunotipa andereka Julie Jules anzizvona Julie Jules Tapiwa, rise and fight boy, don't rest until justice is served. That's the comment that's appearing on the screen right now. I have another caller here who is Rejoice Chinonzura. Yes, welcome to the program, Rejoice. Yes, I'm good, and you? I'm fine. What's Zimbabwe? Zimbabwe is good. Where are you calling us from? South Africa. Yes, South Africa. Oh, ngapi South Africa? Yes. Where are you in South Africa? We are Kuluma in. No. Shona. Shona. I want to know kuti musoro watapiwa warura kuvigwa natapiwa uri kuvigwa nemusoro wakazoonekwa izvezvi here kana kuti ari kuvigwa neumwe? Kutaura kwaita family ndeyekuti havasi kugamuchira maresults iwayo ari kuti musoro uyu ndewatapiwa. Vabereki vake vazviramba, zvinoreva kuti vari kupfuurira mberi nekuviga mutumbi wake chete pasina musoro. Okay. Okay, thank you. Ndachida kungonzwa kuti musoro wakazoonekwa manje ndiwo wakuda kuvigwa from September to this March. Saka ndada kunzwa kuti ari kuvigwa mwiri wake chete here kana kuti akuvigwa nemusoro wakaonekwa manje. Ari kuvigwa mutumbi wake chete pasina musoro, ndo mamiriro akaita zvinhu pari zvinezvi. Ari kuvigwa asina mutumbi, ari kuvigwa mutumbi chete pasina musoro. Okay, maita basa. Tinotenda Joyce, thank you so much for your support. Muone kuti mazvichengetedza here nekudawo kuti COVID ichiriko, zvikuru sei kuSouth Africa tinonzwa kuti aiwa ichi yakatekeshera handiti. Tinotenda munhu waMwari. Tinotenda, thank you
Thank you so much. Yes, that's Rejoice who wanted to know kuti family iri kuviga musoro nemusoro iwoyo here kana kuti iri kuita sei. Tinotenda zvikuru kwazvo. Thank you so much Rejoice. Zvikanzi Natapiwa Chitsike handisati right handisati but I can imagine dai ari mwana wangu Tapiwa Makore, rest in peace. Till we meet again. Your parents are strong. Till we meet again, my son. But those who are playing with your head will die also. God is for us all. Rest in peace, my son. Ndo mashoko ari kubva kuna Tapiwa sazita wake Chitsike. Atizoti Tapiwa watibata uri kupi. Atizoti watibata uri kupi. Tina shingirirai ari kutoona ari ku YouTube. Shingirirai mugoti tiri kuisawo zvekare link iri papa kana pana ari kuda kuvhunza zvaada kuvhunza kana kuti ada kuisa comment yaada kukomentawo marenge nemaonera ari kuita. We have that facility where you can comment via our video conference platform. Just click that link and make sure you enable your camera and your mic as instructed by that app. My name is Sylvester Tafumane. Tiri kupurira mberi kwasara minute imwe chete kuti tionoti pane aruda kunge achipinda. Shingirira magoti zvakamira seanzi ko vakamuuraya vari kuti musoro uri kupi. Izvozvo tikatise message yako pa screen apa ndizvo mubvunzo wako chaiwo neniwo kana neniwo ndingade kunzwawo kuti ivavo vacho vari muprison dai taiwana mukana wekuti tikwanise kunge tichiinterviewa mapurisa because hapana asina kuinterviewa pane vanhu varipa vachati asi chandinoziva ndechekuti vari kunenedzerwa vanoramba kwauri nekuti kuwanikwa kwavo ndo kunovabatanidza nemhosva iyi nokudaro havagone kuti vataure. Asi munhu anokwanisa kunge anongotaura zvakaitika sezvazviri ende nekurongwa kwenyaya iyi ndisa Tafadzwa Shamba. Tafadzwa Shamba anoziva zvakaitika uye nekurongwa kwenyaya iyi ndiye munhu akapa umbowo huzere. Asi maybe panguva inei anogona kunge akumira ari ega akurambirwa nevamwe vakanga ainavo musuwo wakaitika nyaya iyi. Hatina tsoziva kufungidzira chete kwatiri kuita. Shingirirai Shepherd Chagonda and those who play the satanic rituals must face jail. Ndo comment yako hiyo tinotenda zvikuru kwazvo. Thank you so much. Your comment is on the screen. Brian Muzembe ari kutoona ari ku YouTube. Tiri kusanganisa ma comments ari ku Facebook ne ari kubva ku YouTube. Brian Muzembe vakaita DNA test yemusoro uyu ndivanani? Tambonzwa na lawyer ambotiudza ipapapa. Unfortunately, I didn't do my job right because I didn't write the name of the company that did the DNA. If there is anyone who is watching right now who can also give us an answer to what Brian Muzembe is asking, please do so right now. There is only 3 minutes before we close. If there is anyone else who wants to make a contribution, please, you can join us on a video conference by clicking the link that I've posted on the chat. To our viewers on YouTube and to our viewers on Facebook, you are able to log in and chat with the rest of the viewers that are watching right now. Right, andizo chiko na obey pakabatwa munhu chaizvo apa vari kuburitsa musoro apo. Right, musoro apo. Rest in peace Tapiwa young brother. Sasta anzichi Rasi Shango kuchegutu. Alright, obey Rasi Shango kuchegutu. Musanyore ne short hand video munondipinza busy. Munondipinza busy ngati nyora ino long hand yandokwanisa kunge ndichiverenga nguva munayo yekuti munatsonyora anditika rega itono zvekare right. Shingi anodzoka zvakare mugodi ari kutoona ari ku YouTube ari kuti mwana akashungurudzwa uyu zvisinei zorora murugare. Ndiyo comment yake yatiri kuisawo zvakare pa screen apa anditika right. Zvikanzi na Esther Melissa Maramba, but law yeZimbabwe inozikanwa pasi rese kuti inogona kuita kuti munhu ataure nyaya. Saka apa chiri kuitika apa chi comment ndiyo mogona kuzviverengerawo mega pamwe ndikatadze kunatsozviburitsa nemazvo asi tiri kuisa pa screen kuti munge munozvionera.
kana pane nyaya dzamune muchira kuti tikurukure makasununguka kuti inboxa anditika kuti tikurukure kana une nyaya iri kupisawo zvekare wakasunungukawo zvekare kuti tiite video conference toita interview newe uri kwauri ikokoko chero nguva ipi zvayo 24/7 tinenge tiri pabasa. Chief Nohoreka makadiko Chief Nohoreka ndimatibata ka muri ku YouTube ko imimi asana chief kudai muri kutiwo kuti zvikanziye na Chief Nohoreka. I think mapurisa edu, they are letting us down panyaya tapiwa. How I miss our old days. Dai musoro we mwana wakawanikwa kare. Ndiyo contribution ya Chief Nohoreka. Chief Nohoreka maita basa. Thank you so much for your contribution. You are watching us from our YouTube channel. Please continue to like and follow and subscribe to all our platforms, which is YouTube platform and also on Facebook platform. You just type Sly Media TV. There you are. You will be able to get in touch with us instantly at the time that we post anything via the app platform. And so tikukurudzirai kuti muve munopota muchitraga kuona kuti iwo wakalike kana wane handset nyuwa dzokera unolike Sly Media. Izvo tikuziva kuti vanhu vari kuona Sly Media vanopfuura, vanotera Sly Media vanopfuura million. Ndo mazira atinoita sei tichiziva kudaro tine mavideos panapa akaonekwa anopfuura 20 million. Asi izvo 216 vanhu vari kufollowa zviri kureva kuti pavanhu 100 vari papa pa 123 vari live iye zvinezvi zviri kureva kuti pane vamwe pakati pevana nofunga 3 chete ndo vakalike ima 120 in like page nekufollowa page yedu uyo zvekare nekusubscribe ku YouTube channel yedu, so that you continue to support us by just being there for us, just liking our page. That's enough support. To those that are going to do it today, 10 of them, make sure you like. When you like, I'll get a notification from you, right? Make sure you like and I'll give away 10 masks. As long as you are within the distance that we can be able to give you, I'll be able to do that. Let me show you the mask that we are going to be giving you. In the meantime, let me take a short commercial break. Thank you so much, our viewers. That was a short commercial break, which we are also telling you that we can host also some video conferences via Zoom. We have a platform where we can have unlimited participants, unlimited time, and we are able to have you addressed by anyone, anywhere in the world. We can combine people that are on the Zoom together with those that are on the Facebook and those that are in a conference room to produce one conversation. It's possible. We can do it here at Sly Media. Yes, this is the mask that I'm telling you that I'm going to give away 10 to those that are going to like and follow and also subscribe to our page. It has got two sides. One side gives you also the web address for our website, which is slymedianews.com, slymedianews.com. Go and subscribe on our website. Just the first 10 are going to get what do you call it? This one are going to get a mask from us. Yeah, yes. Munozwanira mask yakanaka iyi. Anditi saka tiri kukumbirisa kuti aiwa ka subscribe hai kana mchinge mango subscriber aiwa zvinhu zvacho zvinobva zvabuda shine inofanira kunge ichiiswa nekuseruka. Mask yakanakira pakuti munokwanisa kunge zvekare muchiita sei muchihenga haiti kana kari kadiki nzeve yobva yarembera ukanatozvisa zvakanaka unoona kuti aiwa unenge wakafitwa. Hai matambo idzi dzinoita kuti iwe usaite se mask yako isabve pamunhu nekudaro unenge wazviwanira mask yakanaka. Anditi yes, thank you so much. That's what we are going to do. 10 subscribers on YouTube, 10 subscribers on Facebook. First come first serve. Ndo zvatiri kuzoita. Anditi rega tiona kuti comment yekupedzisira apa yatingaisa pa screen apa iri kubva kunani. Obey adzoka zvekare. Rega tinge taverenga ma comments ataisa because mamwe anogona kunge aine njodzi. As just to show kuti justice is not for all of us. Uyo musoro ndewani
Was there any reported case of a missing person? Because uyo musoro urikunzi hauzi watapiwa ndewani zvinorwadza mhani kuviga mwana asina musoro. Yes, it qualifies to go on screen there with some of them. Anogona kunge akaitwa zvimwe zvinhu handiti. Then Murelerwi arikuti, when you see a police organization struggle to solve the crime, that force will be dismantled and senior officers are supposed to be accountable. Ndo chitsutsumo chako kuti kana zvakadai so anzizvo vanhu ngavaregere mabasa. Ndiwo wadaro Murelerwi hatisizwa kuti watibata uri kupiwa. Then tinani zvakarapo tinotambudzai Mashungupa handiti. Asi mapurisa anorova vanhu, kuroverwa justice, asi apa vatadza kurova vanhu vakaita basa iri. Nditambudzai uyu ndo comment iri kubva kuna tambudzai. Handizvo kurova vanhu tinogona muchirova chaizvo asi apa matadza kurova vanhu kuti vataure sei. Ndo zviri kutaurwa panapa handiti. Emily Chikura, thank you so much for joining us from our YouTube channel. I hope you have subscribed to our YouTube channel. Handizvona Emily Chikura ari kubva kuYouTube uko. Handizvo rest in peace Tapiwa. It's so sad. Emily ari kubva kuYouTube platform yedu yo handitika. Right, tinotenda zvikuru kwazvo. Thank you so much for continuing to support us. I'm now going to go to the YouTube channel and see kuti kune vanhu here 10 vagona kusubscribe. Haikona kuti kana wanga wakasubscribe wobva wabvisa wobva wasubscribe futi kuti uwane mask. Ino kuti vanhu vari kutaura nezveuori muZimbabwe. Rega kuratidza uori. Kana wakaita tichasvika nguva tichati YouTube inotaura neFacebook inotaura kuti our top fans ndevapi. Tichange tichivaitira zvakanaka, ma-t-shirts ari kuuya, mamask ari kuuya, handitika zvese zvichange tichiita tichizviita ndiri ndega handiti. Rega munatsoona kuchena kwendebvuku handitika. Tinotenda zvikuru kwazvo. Thank you so much for joining us on this platform. Chasara ndechekuti ndichioneka ndakamirira vamwe vese veSly Media. Tinoti aiwa murambai makadaro muchititsigira. Ini ndinonzi Sylvester Tapfuma Nei ndo zita rangu. Ndasiyawo zvekare ndakuudzai kuti aiwa aya ndo ma platforms edu amunokwanisa kunge muchitevera handitika. If you can follow us on all our social media platforms, that would be great. Thank you so much. Thank you very much for continuing to support us. And what I can only say right now is I've given you the number for Beulah. You can continue to contact if you want to help concerning the funeral that is going to be there on the 27th of March in Murewa. And the other thing is we have a website. I've given you that website. There it is on your screen. Please continue to visit this website. Stories that are appearing on our screen, and then on our page. Then itina zvekare panapa ndiani mumwe panapa tanga tichishanda naye apa sisina zvisine. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tinodzoka zvekare kana mangwana paine chinoda kuti tinge tichitaura pamwe chete nemi. Chasara ndechekuti ndichikuonekai ndichibva panapa inini mushamarari wenyu Sylvester Tapfuma Nei. Mazvita zvikuru kwazvo. Mwari akuitirewo zvakanaka. Musare nerugare. Tinotenda. Thank you so much for watching this live broadcast. Yes, we'll be seeing you very, very soon, if not too.